Mana. Yo mai. Ngoda bayi lana vanongo ngotamba ne mali zedu. Yo mai. Ai wa mana. Uyabayo. Ngowesa mali yangu na zinzi na passages. Emfane mke. Mati blast. Uyapeleka zokulezi yako. Saka ndikuluka sei naye baba yeli. Yeah. Poor food. You look gorgeous. Fana ungundi. Kuna sei pombe yangu. Yeah, blessed mukona nchika. Ya ipombe zveshuwa. Kana black usano pombera. Makananganisa kulezi. Zviriko. Saka ndakatonanganisa zvekudarere naye bamnini. Nanganisa kupi? Chibaya. Naye baba yeli. Saka utozota usundiperekedzawo ere. Hayo chef. Indineka ndakuita panapa. Perekedzwa na MK. Ibhore kandikupushe kulezi. Alright, bamnini andibata ibheki. Ndifonera uchingosvikeyo. Alright. Baby ndep. Boko pinda ka badimpa. Baya kujozo. Kaboni toripo. Bamni makatoni vara jo. Makatoni vura makabuda panzi. Bebe rangu kusvika pana bezvizvi. Blessed. Ndozva munogona zvechifambi izvo. Gari panzi. Komkoma kwari kwero. Ye varimo. Felu nongoti nonoganda. Nechitovuya. Zane ndokufuna ndakatonokumirira pepe. Yakatono delay. Nechitovuya. Ospega perfume ngapi go? Play girl. Smell up poor manje. Thank you. Pra wifi zipana. Kulezi. Matodzoka. Ndadzoka bamnini. Koma dzokere. Basi randisiya. Konesa manyanga ava ndivapa. Asi mfana wangu ngasina kudza kulezi wako chidozo yani bebela ku time pana. Bebela mfana MK ke. Ranga la kuma intro. Ndimai nini? Ko murise. Murise meko. Relax meko. Ko kuzati sikwanzi. Pangoitika emergency. Emergency riziko inoya tisikudai. Zvacho. Ko imene makagara maini na maini munomega kubamnini vaitantisi. MK anga itanzi kwanga uchina yana yadosuta pafana. Samanyanga. MK lunyewa. Mukona chi kulezi ka. Plus alutosasa fair. Hapana kana mboripo. Ndi bibi wangu. Usinzwa tibebela mbana MK. Ndongo suli trust. Hatana samanyanga pana mashana chitombofungira. Masike nyita kutoyenza. Kumaula utoenda nekuti ndawe yari nemeni. Aiwa kana ndokwenda na MK ku Spare. MK perekeza mwana dzakwasvibo. Kuiwa kurwadziwa nini siyana. Ayo kwasviba mani mwana akatiza tistonetswa panapo. Iwe. Matukuno. Mire yoyo. Kulezi. Mozondedza kana mapedza bikatiyo. Alright, vamire game piece rate mamsati mabika vaenzi. Alright. MK maniyo. Kwemi mapinduka neipemi muchikukurwadza ichi ipapo. Wakanifana anoita series mani. Tiri panapo. Chakudzimba ichi. Manyanyo batikana nepo. Dzikamai samanyanga chi. Dzikamai.